chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinowanikwa muna adasonokovunza ndepapi hatingoshaikwa yakatsipikwa sekuru vanoizonongura akaromba nekuda kwesirivha aiwa ndichakanaka ini kwakadiko nai kumamana ndimunawo kahoroi hatinawo sekuru saka tauya kuno kuna sekuru kuti tamangwiza kuti vaubvise tichene tivirirane nehama dzedu dzatakagarisana nadzo nemumwe wedu iyeyu timuchenesewo. yai usamhanye zvenyu. So kumushande kupi? Kumusha kwamutoko. Kwamutoko kuno kumugara kupi? Kwarari. Kwarari ndogara kwaSitondo. KwaSitondo? kwaSitondo. Shamba. Kushamba. Makamira siko pa ukama wenyama. Ukama wedu apa mwakidzani wangu. Upi? Unadhani? Abigail. Makudzani wako yeye ndani. Yo unonzani. Ndoitwa Maria. Yo Maria. Kare unozandu wembo beja leo kuchibeja kuti aenda kwese kwa unofunga. Ine zvauroi kwete. Sunda msoroka. Odanga odoroka ingani pa yangu chimochenjera. Wakutanga da kukwenya kwenye kuno wakadoroka. Sasa Abigail. Seku. Iyo ndakubata kare unonaro ere. Andina ndaro ndozvo ndakatowira kuno. Right. Iyo munogara mbukumani kwa kushamba. Mfereji mani. Ndakudze sekuru togara paPrazi. Pakomboni. Iprazi yani. Ya? Yachiwemba. Ndiwa munoshanda. Okay. Mwenda basa remo. Tusakura maminda. Unosakura maminda. Okay. Koiwe Priska. Sekuru. Ndiwairera magaro mundu kadai waina ndezvenanga. Sekuru. Kuchita nharo chidai waina handite izvozvo. Ini dai danganga daina ndega. Sekuru. Zvino apa una tashu ndini ndakubata, una nhare ndakubata. Andina. Sei usina nhare. Sei urikuti hauna nharo, sei urikubvuma kuti wabatwa. Iwe Abigail pagirasi waona chi? Pagirasi ndakaona inini na Priska na Maria. Na Maria? Aikuberesa mwana ndoupi? Ndi Maria. Iwe Maria? Sekuru. Chimbodudza nyaya dzako dzeuroi kuti kana izvozvo kana muvillage kana muarea maugara vanhu vari kuti kudini nyaya yakwe? Sekuru vanhu havachatombowiririrana neni. Kuzoti tumazuva itotu paipapa tumazuva utu. Haiwa sekuru ndabva. Chii chikuitika tumazuva utu? Tumazuva itotu sekuru vavakidzani vangu twarachokwadi sekuru handizombokunyeperai. Vari kutondisasamura zvokutoti kana vazukuru vangu chaivo kungoenda panext door. Budai. Budai munozora vana vedu Muroi. Budai. Kochi kumboitika. Ngodai. Budai pano. Uye kuna zukuru mugare pamba. Mugare pamba zukuru. Vana vodzura sekuru. Gara pamba. Zvesho handisi kuramba uroi iwoyo sekuru. Mino munondibvumira here ndibvunzewo ipapa. Kuvumira ndichakubvumira apa tichimboenda nenyaya yako tombunza tiri papi. Alright sekuru. Priska. Sekuru. Ndatoona mbosvika kustroka uri kugumbo. Zvakutorwadza kana? Sekuru. Chimbotudza nyaya yako uri pamuritsiri apa kuti chii chiri kuitika muarea kwaugara nehama neshamwari, chii chiri kuitika? Ndikuona vanhu vachatombonditaudza. Ndikutonetseka nadzo kumbofamba sei. Vanhu vese vangofamba chingotaura nezvangu. Saka zvitondishungurudza. Vanenge vachiti chii? Vanga vachikuti Muroi.
Ofisi yako inoratidza kuti watosanduka kudara. Handizivi sekuru. Asi mamusandisi. Namusi Muroi. Izvo ndinobvuma sekuru. Kuti hamusi. Aiwa. Ndinozvibvuma sekuru zvangu kuti handisi kuramba. Asi inini ndoda kuziva. Chii chaunodya usiku chamunochidya? Inyama dzenyu. Ndiri kuona usiku uchidya inyama yei yaunenge uchidya. Handizivi sekuru. Auziva? Saka usi Muroi. Maria, munochidya? Sekuru inenge nchidya nyama. Uya kuramba kuti handiziva. Auje naye ero. Panguda chokwadi tipedze nyaya yacho. Auje naye ero. Anodya. Aya, handina sekuru amudyi naye here nyama. Anodya. Muri mese. Priska. Sekuru. Uyo Maria tinodya. Saka yokuda kutiza chii? Aiwa ndizotiza sekuru. Iwe Abigail. Kochi wenyama nokudimburira nyama ndiana. Kari ndikuregerera tokubatsira sei? Handina ipapo chandinonyatsoziva. Handi ndakatoya kuno kuti mundibatsire. Ndakatozviona kuti ndiri kungoripapedza. Ndo zvakazondipandika kuti ndini ndikuitike kwamuri nditi sekuru ndiri Muroi. Ndati pavanhu vako ava vaunoreya navo anokudambura nyama ndanokushainisa ndiani? Ndivo ava vasikanevo. Iwe ngochopiwa udimburiwa? Ndinongo ine ndisingazivi ndinongorota ndichidya kuhope kuone ichitogudya. Robert, pamwe ndokubvunza. Ye ndonga vandadza kuita kudzokera kumashure. Right, vatodzi mari. Imimi paneri pamakatanga kuziva kuti ndakumburi. Mama, kuti pamatanga kuziva kuti zvandakuita kaizvi. Kana kuti ihope kana kuti upenyu hwangu izva ndinyatsozvinzwisisa izvi. Munoparangarira. Ipapo sekuruni, ipapo handisi kumbonyatsa kurangarira kuti zvakafamba sei kuti ndipote ndichiita sei ndichimuka. Handidi ndiri kudaira kuti ndinomuka, asi kuti ndizvizive kuti zvakatangira papi kuti zvizosvika nanhasi papa. Aiwa ipapo ndinoparamba ndisuzo kuti zvakauyawo sei. Handiti kukonektana nevamwe tuwa. Apa pekukonektana nevamwe vangu avatuka ipapo handisi kunyatsa kupanzwisisa kuti pakafamba sei. Mangori kana mamesa. Zvonoti mozoti zvakaitika mari mwezura kuti ndichisvika kuno. Handiti ndakarota ndakarara mumba. Handiti ndabva ndarara madzimai baba angu anoenda kumasoro. Ipapa ngari pamisintatu apedzisana 6. Ndabva ndarara ndakatotsamira piro yangu. Sandofunga nguva dzanga dziri kuma 2-3 here handisi kunyatsoziva ipapa. Ndakangonzwa kamhepo kuti ndati chii chiri kuitika kwandiri. Ndakabva ndatanga kuchema sekuru handidi kukunyeperai. Ndikati izvi zviri kuitika kwandiri chii chiri kumboitika. Ndofunga ndakavhura dhoo sekuru. Ndabva ndavhara. Kuma3 ikoko. Kuma3 ikoko. Ndabva ndakunokera mwana wangu wakararere. Sikanzi pane mwana wangu wandakauya naye nezuro uyu. Ndabva ndagara pakadhainingi pake. Ndikati mwana wangu ndakukudza upedza ndoita sei dzandarota. Ndikati ini ndakarara mumba. Ndangorota hamino chii chaitika kunge chino chacho chaita kunge chiheti chasekuru ichi chavakapfeka. Ichocho chino chacho chakati ndabva ndapatike ini. Ndipo pandakazotanga kutsanangurira mwana wangu. Apa nditi mama munofanira kutsanangura upedzeni. Ndiri mukunzwa. Munofanira kutsanangura upedzeni. Ndikati ndikati asi ndabatikana suza kuti dzarevei kana kuti zviri kufamba sei. Mozoti ndakachema sekuru. Apa ndipanyaya dehoroi ndiyati. Handina sekuru toda kumbotaura nawe uwo. Uroyi handisi kuramba sekuru. Asi ndida apa pari kundinetsa. Hausi kuramba wewe. Saka ndisunya. Apa nyaya kuti ndingapedza time. Vanonyatsoziva zvinhu zvavo. Paraurongwa nguva nezuva kunoendwa sei kupurazi kwavo. Zvinobviswa vagare pakanaka nevamwe. Mazvinzwa? Ini ndazvinzwa Asisi.
zvinotokudzwa izvozvo kuti zvinhu zvibviswe ndichene. Murume wako anobvuma ere? Murume wangu anobvuma, angatadze kubvuma. Kopriska. Togara ndega sekuru. Tanga tisingade kuti vanhu vauye kuvaungana handisi sekuru. Teda kuti chikana pane munhu tenda naye. Otitorera zvinhu zvedu zviye toisirwa mutsaga touya nazvo zvisizobvisirwa. Wasira vanhu vanoungana. Sekuru. Chino pandakabva kuno kubai ndichingosvika pamashops apo murume akutondifonera zvikanzi uya nani ndikataundindege zvinzwekana anzi uri kuya nasekuru vanhu vakaungana kwastondoni kwaspringi kwafidmakazi yese akasvikira akazara kumapeto kana izvozvi zvanhasi tafonerwa kunanzi vanhu vakaungana vakumirira kuya kwasekuru vabate zvitombo. imi munenda kumasewe madzimai Maria? Ndaimboenda madzibaba. Ndabva ndamira. Chakaita kuti mumire chii? Chakaita kuti ndimire ndakangoti madzibaba ndichazouya hangu kumasowe ndidombozorora. Babva ati muda kuzorora zvaita sei? Ndabva ndati hapana zvangu. Sikanzi asi pane nhau yakakubhohwai here yakakubatai. Kana pane nhau yakakubatai munofanira kutaukudza ana baba mudare naana mai vanokudzwa. Kuti nhau yenyu iite sei? Ipera ndimukundinzwa. Saka wenyini kubvawo ipapo. Akuona mzukuru nawenyu mungati kupe munhu muende naye. Asi wandopa kuenda kwa hapana bozvi zvikwenyu zvine power. Anokuwara mzukuru zvotoda inini wemene. Kunyara kuungana kwavanhu hakuna zvinobatsira mchiyambuka. Senda daro. Zvakabviswa secret uroyi ucharamba kunzi vana uchete uroyi. Vana vanhu vacharamba chihwara mukumbo unonzi ndovai. Asa patikandika zvisa pajekere vanhu vachiona ndika masala machena hakuna futa chanza chabatwa nezvinhu. Asi kuchaje kudzinga pakombondi. Atimbozvisewe pafuta iye watinoshandira wacho anozvibvumira sei. Asi zvinenge zvisina hazvo problem. Bozomugasa musha wenyu. Asi mugara makombo nevhipa chigara kwako. Atogara kwako kandi kunguwa yachena. Anongouya chete maweekend. Priska taurova. Pamusoro ndichitaurodirira Priska. Tiri panze apa ataura kuti nini handina kupatsanurirwawo dare rangu. Sikupatsanurira kwamaikati Abigail. Handi Abigail makamutakatemerwa nyora ine 2 years natete vake. Wekapiwana inga takataura ngatakapiwana mai. Saka hanzi handina kupanza tamudza futi panze hanzi handina kuzvinzwa sekuru achindipatsanurira. Ndakatavasira uroyi namai akwenu. Handitwa zvinzwa zvinoita basa sekuru. Saka hanzi ndiri kuti ndinogona kudaira kuti hongu ndiri Muroi. Asi uroyi hwacho nanyama mukanditi otsvimboende motora zvinhu zvacho. Handisi kuziva kuti zviri pai. Anozviziva ndikachibata chachona itonzi ndechangu. Ichokwadi sekuru. Vese apa nditiri apa nasina chino. Chichibata kunza ndechangu. Kubata ndechangu. Ngonyara chete bozi achakwanisa kuzvibata. Bozi zvapanduka. Asi sekuru havasi kukumanikidzai. Handisi kumanikidzwa inini ndoda. Ndikoti ayo wakauya wega. Utori nacho zvako. Ndikuitira kuna madzimai Maria naPriscilla. Sekuru havasi kukumanikidzai. Kana mukati hamuna kusununguka kuti vakupedzere dare renyu. Ikodzero chii? Aiwa inini sekuru handiti pamusoro isekuru. Inini handisi kuramba handiti. Inini kutoda kutoti ndicheneswe. Aiwa indakamusuwa makatanga kuya futi vhindiri panze apo. Makatoti inini kana ndiri Muroyi ndatoya netsoka dzangu kuti sekuru andichenese. Sekuru andigadziri makataura. Munhu ane kukamina Priska. Priska asati anyatsobuda. Ipapo sekuru ipapo pazvoita pamaitsanangura muwangu. Ini ndibva kuti ndinoda kuzivawo kuti nini zvakafambawo sei. Saka ndokudzapo uwatisei nazvo. Zvamataura ndazvinzwa sekuru. Nyaya gumbo rako wasati wambonzwa kuti idambudziko rechii? Handisati ndakamboziva. Gumbo ratsika mukuwa wana adiki. Atsika gwara kagadzirwa. Ndozvakakonzeresa kuti ronda riko ritange here. Ndokumbira mundibatsire ipapo sekuru. Ndikabvisa zvinhu tanga kurapa upora profeta. Ndatenderera ndapedza mari yakawanda. Aya inasina na mari yako. Cheti. Chokwadi sekuru
kusunungura sekuru Panika inini sekuru ndikatanga kurwara sekuru. Iyo ndofuna Munonzwa tsitsi. Munonzwa tsitsi. Ndinorwara imbava ndikakudza kuti sekuru ndikatanga kuenda kumaperiod so munonzwa tsitsi. Ndatipedzi. Alright, azvinzi. Alright. Right, aumana nyaya sara ndekuti tironge zuva rekuti tiende kana kuti vanoenda kunotora. Tichagara pasi toona kuti zvinobuda here kuti tiende kana kuti toenda kunotora. Tiende pane makamera tinyaya. Saka pasinenge takudzoka kuno zviri sekuru.